Ah, that's what no good. What's when I say? Ah, I'm going to say group hero. I'm going to get big sand. I want no good. I want no good. Hey. Walking down. All right. No, it's okay. Thank you so much. Thank you. Simze mama. I want to go friend pass show pound and to go for ranch in a bit. All right. Saka mazanda kuita kabozi ndauda kuenda kumba. Ndongo friend pass show pen 2 minutes. Tongoona ona kuti ngo bless then we go. Eh. Paunenda kushopuno na chini zewe kunyekseva zewe chida kuita makua. Ndovavas tanga kutanga vacharwa mumuni kiri makasto makabuda kazeta sii akazeta sii. Ajis kutengwa pacho pauno hoda shumeshino nuno kakuya. Kwa aninga kubatisa Mario tangu tindi dosere Mario nzani no fira ina mfundis. Ungo sii ya kana sisi shangu meno ba meno longo zungo na jopit. Kana jichimu ungo zungo ita udinchaita Mario nchas ungo ita sii. Ochero magarara. Mchango ita kana magango nchaita Mario nchaita. Eh ah chero pamu ndoko nongo zungo mukada ngo nzo em. Paya mukambota anzi anda da kunyorera form 4 endi da kuwedzera ma subjects mukazosiya saka uchaona kuti muupenyu kati chese changu kuti netsembi chanobva wasiya hauna kana chipenyu chao chazoita mai no kuti chiri ndechangu kana kuti achise haumeje nekuti chambonetse azvido kuti kana chero zvikanzi chinhu chero zvikanzi uyu munana ndewako namwaro anditi azvido kuti uchaita mutserendende kudai munozvizera kuti vana veIsrael pane pawakaudzwa wakanzi I have given you this city. Vai pachitaurwa Kenan zvikanzi ii nzvimbo enda tokupai ndemenyu but muri kunzi ndemavo macho mamakazara majaints asi mwari aitoti anzi muna Joshua aitoti anzi I have given you ndekwenyu imo mune majaints muine vanhu vanototyisa vamwe vakaenda vakadzoka kati ah taona vanhu vacho vakakura masijaints tinenge titori hwiza chaidzo titori tovanhu tudikidika hatitombo asi mwari aitoti indatopedza nemdemenyu zvekuzobvisawo majaints ndizvozvo kuda kuti mwari akupenzi kubva kumenyera utozikana mukano. Saka ukati pese paita challenge obva kuti hapasina mwari regai ndivhi unoona kuti upenyu unopera munosvika 8 years muchingotenderera chete muchingotendera pasina kana chipenyu chawabata ende katheory kako kane vanhu ende kanotenderera munyika siri kekuti what will be hanzi if something is meant to be it will be ndozvatinobiliva kana chisiri chako unochiona the violence shall take it by force pane pantoda nharo kokudai zvaingonzi what will be tinoona matire zvedu. Taifana kungoti tongorwepo tongopepuka tongoti zvanhasi itai zvanhasi mwari tobva tatongonyarira zvedu zvanhasi hazvangoiti but kutoziva kuti munyika yatiri pane zvimwe zvinhu pane maforces pane spiritual wickedness in high places dzinechida kurwisana nesu nemagoals edu zvimwe zvinhu even zvingori natural vanhu vanotaura maeconomic hardship chichi but ukada ubva wati pese chete pangoita fight obva wasiya ah unozonzi champion pachi hausi champion anonzi champion munhu akarwa akapunda. Eh, saka mwe wangu ramwai wangu wato. Aiwa, no. Mwe wangu ramwai wangu wato kusiyani. Aiwa,